manager. Mazimbabweni ndine mpesi wangu abva kuChina uno. Haziye zvake ishona nai. But anakirwa nemukomana anonzi Sparks. DJ Sparks vari kunetsa muZimbabwe. Mukomana. Shan. Hanzi ndinotenda na DJ Sparks vandakaona vanogona steroid. Shan. Haizi aiwa chero kuChina kuna zunzu zvakadaro zvandakaona sezvinonakidzwa zvinoitwa nemukomana. Aiwa hanzi ndinotenda mukomana unogona basa. Aiwa hanzi ndinotenda ndizvozvo. Aiwa shona torova. Aiwa shona torova. Yeti keli. Uri bhosu. Unadya sadza nei? Iwe keni rudoza moja sei kwa samariwe. Rudoswa so. Iri keni rika. Ndidi kunyepera DJ Sparks ka. Hakuna zvakadai so izvo. Rivhingana nzani. Yesi keni. Vanonzi DJ ani vari kunetsa muZimbabwe. Balam, that's a winner, honor. So, here, that's the time Nangandri with China. What can you send a message? Oh, Wangandi. Was a Wanga Gansu, a machine where it tests out Bajambava. What I eat? Machine you walk up Bajambava, over test wipe up over Bajambava, 10,522. Machine oil. Oh, no, man.